Kapfupi ati mwana asingachemi anofira mumbereko adhisaidha kunyorera seWikineu achikumbira mota nekuti yaakapiwa yacho yakaita accident ikafa beyond repair, yakaita write off musi 23 December last year. So ari kuti iye wedwe ndioneiwo handingadzokeri kumakombi ndipeiwo zvakare imwe mota. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Mukomana ati iye DSA Wikineu chekutanga ndinotenda Mwari akatipa imimi pasi pano. Ndini mwana wenyu Fred Manjalima Kapfupi. Ndinotenda nemudziwa makandipa baba. Makabatsira zvikuru uye raivabadza rekuti ndiwane kusakura uye ndiwane kufambisa kuenda kumabasa kuti mhuri dzirarame. Asi mhepowo dzekumusha kwatinobva dzisingade kuona chakanaka pamwana washe dzakapindira ndikasangana netsaona. Mota ikadhumwa ikaita beyond repair musi 23 December last year. Baba, zvinonzi mwana asingachemi anofira mbereko. Ini ndachemawo kwamuri zvakare baba, kuti handisisina chekufambisa baba. Mwana wenyu ndingakwirawo makombi futi muripo here baba. Ndinovimba message yangu inosvika kwamuri baba Wikineu Chivayo. Ndatenda. So guys, ndo zviri kuratidza kuti mukomana azvininipisa the number of times yati baba kuna seWikineu achizvikumbirirawo mota. Guys, a grown man begging another man achivadana kuti baba. This is so painful. Komota yangatoita write off zvenguva iko. Vamwe vari kuti the spirit of entitlement is very bad. You got a gift and didn't consider getting insurance for it now. You want to be re-gifted again. Uye bodo kuAfrica kune basa. Regai zvedu tifire uno tichishanda kwete izvi haivo taramba. A smart man would have realized the day he got that car that it was beyond your financial capacity to insure it. Saka vaizotengesa mota votora inoenderana nesaizi yemari yavanayo. You get full comprehensive cover that is affordable. Kuti mota ikanzi yaita write off unobhadharwa unotenga imwe. Even akakudhuma, why did he not have even third party? I think your ignorance will teach you a lesson. seWikineu needs to teach his child a lesson in financial literacy. Kutota unge mwana adonedza ice cream ochemera imwe chiko chakadaro. We have reduced our legends to this. Amana, this guy should be living well. Munhu akabva kare kare maDisaster Theatre iko zvino akuita zvekupema kudai. So guys, aiwa hazviri kudaro. Maybe nekuti hatisi cheziya, we know accidents do happen, but zvazokurumidza zvaitika nekuti vakudzoka zvakare muchikumbira imwe mota neiko kuti hamuchakwanisi kukwira makombi. Zvakaoma. Winki wakanyora akati dzakambotanga dzakakakanyama iko zvinodzoka katapfungwa. Mukukura ndaiti munyama zvondirwadza pandinozvifunga. Njema chokwadi. Mukomana ari kuti iye mweya yemadzinza inova yakamuvhiringa. Ma-ancestors dhei racho iroro vaizvimwira zvavo wawa ndokusiya mukomana achipinda muaccident yakadai. Zvino kana baba vonyengerera munhu mudiki kwavari ne6 years dzose, because Kapfupi ane 48, Wikineu ane 42, asi ane 48 ndiye akuti dedi kuna uyu we42. Zvino vana vachati kudii kana baba vachikumbira nenzira yakadai. So zvimwe hazvidi kudaro wedwe, zvinoti kunyadzisa, zvoti kunzwisa tsitsi. Mudzime haupi kaviri, tapedza newe.